munoga maingogara zvenyu kusvika maita mwana kureva kuti maidanana. Kumusha kwemukadzi mokuziva mukadzi anoziva kumusha kwenyu apa kuzosvika pakuzota vana ndiri kureva kuti nguva yakareba ka. Saka chii chakazoitika kuti muzosvika pakukwadzana sezvizvi? Ndantori pabasa papakanda kutoshanda saka vangoya vanongoona zvitima haana kutaura here kuti nyaya ndiri kurovera ndiye kana kuti nezuro wacho makambenge mataurisana here? zuro takarwa makarwa. Saka pakatangira nyaya ichapo ndipei? Pakatangira nyaya ndepekuti mudzimai akauya achiti ndiri kuda mari yekutenga mbiya nemukaka here. Anoshandirwa kana kuti anoshandira? Mwana ndiye angachirwara. Alright. Zvadaro ndikati haini mai nhasi handikwanisi kupa mari. Mangwana ndipaoneka tikwanise kuenda kutenga zvititesi. Ndio pakatangira kundi. Ora kuti aona kundipa mari apo mwana wako achirwara. Imi manga musinawo here mari baba kana kuti mamusingaruka ngazi? Akauya nuri kumanheru usiku kusiri kudai kubasa. Aiwa akati ndakabva kaino pomba pake kai. Makatozo apa makatozorumwa akukuteverai? Exactly. Apa murugara kupi? Ndinogara baba musoro pana. Pamba here? Pani. Apa muzukuru wangu. Na munhu muzukuru rudzi? Murume. Amuna mbuda nyaya dzakafanana nemagirlfriends kuti mukadzi arwadziwa? Aiwa kare. Hapana zvakambobata? Hapana. Shuwa baba? Hapana. Saiko zvino zvimuri kuti chizva muri kugara musango hamusi kumba ka? Aiwa ipapo pasendiri pake futi iwacho. Baba ndinoti ndakavaka ipapo. Pastendi ndipake? Saka iye atone chisimba akatondidzinga ndiye kutondibvisira zvinhu zvangu panze. Manje ndiri kuona nzeve kakuwara baba. Saka makaenda here kunenge? Makaenda here kuchipatara? Kuchipatara ndina polisi ndakaenda. Urati apa paruratidza kuti pane PC yakabva? Ndizvo. Yakaenda kupi? Ameni kuti zvakaisa zvoti zvakaita sei. Alright baba. Makaenda here kumapurisa? Mapurisa ndakaenda but vanga vari kuda nhamba yepaumbapo nemuchituka tokwanise kunyora docket. Saka kudzoka mwana ndakaita kuti nditore zvinhu izvi zvamwana akabvongonda avekisana mudzimai wako chichi. Saka imi hamuna tarisiro kudzokera kumba here kunogara nemukadzi? Kumwana moita sei? Mwana tongondochengeta tungori pamwe chete. Ora baba ndichazenge ndichitsvaga kuti nyaya yenyu yapapi. Tinotenda. Munoti wamisani? Chapanga. Mudara muri Chapanga indala. Munobva kupi? Nyanga. Ora tiri baba.